Makadini, makadini rudzi, ini kuno hupenya. Nhasi mufaro wangu zvekare kusongana pamuronga uno wedzidziso, apo kuri kufambira mberi kuchikurukura pamusoro pemupanga. Nguva yakapfuura ngokaisa rongedzero raitsanangura pamusoro pemupanga. Nhasi kuri kudarika mberi kuchidzidza nekuongorora zviri mumupanga. Sezvakokareva nazvino kunoreva zvekare, mupanga chii? Mupanga chidavado chinoisa mashoko mumuronga kuburikidza chivambira shoko kana zvinoreva shoko racho. Saka mururimi redu rechikangozveko kune mupanga, mukumepira neposhi. Saka nguchavamba kutsanangura mupanga wokuvamba unonzi mu. Mupanga mu chidavado chinoreva nekududzira kumwoyo. Mu zvekare chidavado chinoreva muchive mechinhu. Saka pashoko rechikangozveko, shoko rese rinovamba naemu riri mupanga mu, richidudzira zvinhu pira izvozvo. Poshi rinogona kuva shoko irori riri kududzira kumwoyo. Pira rinogona kuva shoko irori riri kududzira kana kureva muchive mezvinhu. Somuenzaniso, kune mashoko akadai munhu, mude. Mashoko ivaya ari kududzira nekureva kumwoyo. Kouya mashoko zvekare anovamba naemu ari kududzira kana kureva muchive mechinhu. Somuenzaniso, muhari, mudengere nemamwe mashoko ose akasiyana siyana anotsanangura muchive mechinhu. Kunyange risiri kuvamba namu asi richivamba naemu, shoko iroro rinoiswa zvekare mumupanga mu, mupanga wokuvamba. Somuenzaniso, kune mashoko akadai Mwari, ishoko rinowanikwa riri mupanga mu. Kune shoko zvekare rakadai mhongoro, ishoko zvekare rinowanikwa riri mupanga mu. Shoko mhongoro, shoko Mwari, mashoko anoreva nekududza kumwoyo. Chikonzero, shoko Mwari ishoko rinoreva chakafanana nomusiki. Ngoshoko rakapuhwa munhu uchigere kupuhwa mudaidzo wokunzi munhu. Munhu vainzi Mwari, zvichireva chakafanana nomusiki. Paakazokanganisa nekurasa homekedzo dzomusiki, akabva arasikirwa noumwari, akabva asara ava kungonzi munhu. Munhu zvinoreva mune chirimo. Chirimo chiri kurehwa chacho mwoyo. Saka munhu, mwoyo. Kouya mhongoro. Mhongoro ishoko rinoreva basa rousvene rinokokera mukuronga nekurairidza zvinhu kuburikidza mwoyo. Saka mhongoro ishoko zvekare rinoreva kumwoyo. Kuri pamupanga iwowo zvekare mu, kune mashoko angomboreva akadai muhari. Muhari ishoko riri kutsanangura nekunongedzera nzvimbo iri muchive mechinhu. Saka ishoko riri kutsanangura kana kureva muchive, muhari. Saka rinowanika zvekare pamupanga
mu. Kouya mudenga. Mudenga shoko zvekare riri mupanga mu rinotsanangura kana kureva muchive mechinhu. Zvichireva denga. Denga zvinoreva nzvimbo pachinogara. Saka ukazodudza mudenga maakureva nzvimbo iri muchive machinogara. Saka mudenga ishoko rinobva rawanika zvekare richitsanangura muchive medenga. Saka iyaya ndiwo mashoko ari mumupanga mu. Mupanga wokuvamba pamupanga mukumepira neposhi inowanika mururimi rechikangozveko. Saka nguva inouya kuchatsanangura pamusoro pemupanga vepira. Mupanga unonzi E mumbiri youmambo. Nhengo.